inini chero bless andorida Oyo. why just because ndoda munhu kutika anonyasoita anonyasova necare so nini zvokutotika guys ini zvandoda mungambozvinzwisisi topfana timageto youth chichiutu kudhara Aiyo mira toona toda kusazvinzwisisa tu. Alright saka Ona toda kumbonyazoona aiwa chaso cause uroona kuti mablesa anoda kunyatsoona zviro vanhu vapedza mapepu chichi mafamasi mablesa nemabadhi ndo vanhu tu ukanzwa vanhu ivo vanhu vapedza ukanochona asiri kuwanikwa mumafamasi apedza navanhu tu ivo nekuti unoona chinoizera ivo unopedza motongopedza. It's unintentional, guys. Honestly, it just happens. Kuti unenge wakatochila wachizoyerekana wapedzera munhu. I was better just box up. Bombo class. ndechingonyenge wakomana indakanaka iri andashata zviri gay kuti mufesa aite shamwari yechisikana wandidzosa before independence chaiche ukubvunza mabhebha nazi I want to understand. Mira date that's 13 July 2026 wobvunza musikana kuti unotra gay pinda andi baba Mike yavirira ngeri kudona saka garo isingatana tinayo kana dabo wagwani hoyo na Meek boy mzubere atakula munagiro ndona mashedzi ndenjiona munhu wese kama bingo asokapfekere mashedzi inini ndiri munhu wekuti ndogara ndiri pamberi pekombiyuta pamunozonzwa pachinzi pagadzirwa mahits esa ndogara ndatarisana nescreen saka maziso angu anoita kakurwadza ndikatobuda kana panze kana kune zuva rinenge richonge riri too bright waise saka ndogara ndakapfeka mabhingo ndotorara nawo ndeimbona ulengende achiti 1k ku yes achirungu kuti yewayu mugambo saboereke nasi kekuti nemabhebi manyama tinawo panapa matop soup ndimatop soup ijere etisu kanando chakamisiwa nchichirwere chetop soup idi chiriko cheche chinambomiswa ichi chandoita nezve I didn't know kuti painzi top soup. What do they mean? And inini chinhu chandisinganyatsonzwisisa ndechekuti top soup criteria yekumezva top soup ndeipi zvakanaka nyeti mabhebi ane mafeso akanaka nenyasha yehombe je type yesto zvine criteria kakuti saka anaita mabhebi akanaka utanachara mabhodhi mabhodhi kana kuti like kunaka face. Alright, pabhodhi kana muchiti bhodhi muri kure cause I feel like varume isusu patinombogara tichitaura nyaya dzedu Meek ane type yake indine type yangu yemabhebi waize saka pabhodhi mimi muri kuti vakaita sei maslender tisikuita any body shaming tinotongoziva kuti naturally slender rinonzi top soup alright saka imi muri kuti munhu anenge Nicki Minaj anganzi asi top soup chiona ngandovana achitaura kuti taisa bhodhi yaNicki Minaj sezvairi most people are attracted to that kozoita mabhodhi ayo kuti munhu akanaka but then ane kashepo kanenge kachita unge you know what I'm trying to say but Nicki tingamisa maslender asi slender Nicki is thick. She's very thick. Kozoita maslender ari thick. By thick I mean munhu akavagwa zvakanaka kumasure nekumberi. Inini zvangu personal I feel like sevarume definition yedu ye top soup yakasiyana nevakadzi because vakadzi maybe they feel like
kana uri yellow bone uri top soup but inini I feel like varume isu atonyazoti top soup uri kuchiziva yaunoti top soup yondeidi top soup like baby raunotukaona inini kwandiri zvangu type yangu inini ini zvangu ndoda tuma yellow bone tuma slender ndo type yangu turi sexy tuma portable but then yandoziva kuti top soup dzevarume munodziziva iwa kutaura mukadzi wako wemumba amenoka type kako but pane top soup iri universal kuvarume wese ndonadaoziva kuti iri universal yacho ndeipi because yana type yake uno type yako aiwa top soup iri universal iri kumurume wese unozva top soup pane munhu wese kuti tinozongoagria tese kuti top soup ndo ipi timbomira timboona pane top soup dzatinadzo mirai tidambotanga tamboona kuti inake kuti chawirirane but tisataenda kuriwa ioke kuti tisungozikamwa panapa rega mabhebha ambozviintroduce asati atiratidza zvatiri kuona tofanira kuratidza navanhu vatinoziva netoagarina chidimona mazendeke katisiri kuziva so ngatitange Alright, so there's really nothing to say about myself. Ndonzi Chantal, you guys know. There isn't much to know because chero mukada undichaka muntu wani kuna mwana akatombondita ndicheke but ayo atingangoti muni kuti angoti kukana ndakuda kunoroora inini pachiri ndakuda kunoroora ndonoroora munhu wekuti anditombozive kana chitupa chake alright chingotudze short background about yourself. Alright, my name is Chantal. I'm a very short person. Musavaru muri kuona izvezvi I'm very short. You're short. Mira ayo usaudzana waratidze. Oh, you want to see? Waratidze 360 hoyo kune 360 ona man. Ndatofurirwa so. No, unoona kuti chimwe chausingazvincho kuti murume wako angona chitoona. Exactly. Your future husband. Exactly. I swear to God, kuna wanasangana pa Facebook wakutoene wana 5 years. Unotononga nonga shaimbo simu. Inini I feel like Antika unotongononga. Inini zvangu I feel like kana uri munhu ane confidence aungambotadza ngoti pa 360 ama small ende kana uchizviziva iyo ndio chati prove kuti uri top zvecho here kana turi kungokunyepera iso imimi indiri delusional manje kuti ndiri top super atandisika mira tizvionere tinoda kuona shit zvose bombo I wabana just backs up bombo clutch I are top soup top soup baba chocolate chichi melanin chichi asire rakaimbironzi uri chocolate baby unonaka iwe chaiko unoona nenda kuti uri top soup ndimbokudescribira pamatop soup pane 2 types iwe ndiwe the first type ndeyekuti unenge uri mwana ane natural skin yake waibata ameno zvaungori kanga skin kanopenyerera so ka chocolate skin waibata Vaseline thick thighs waibata future husband can you hear that nenyasha yekuti ndichifamba newe ndechitotaswa masuro ndavasikutarisa stuff waibata no don't worry iwe utori nemaqualities ako wai for me waibata unemwe smile inopedza so amena ndikazoenda mberi nozondirwa but nozvatabidza kumai ndo dzinodhumanisa mafesi manje I've been told very dangerous kuti type yangu very dangerous audhumanisa like havatombosangani uri kuona vana unonyatsoita tsero dzako zvakanaka vana vane mafesi mamwe ari dzisenda yekuti haumugaire but vanhu ivava vari very dangerous and ndakanzwa kuti munovhuna misana yevanhu type yangu seems like tine marumors akawanda going around about us inazvisiyawo nekuti unoona chiri kuitika iko zvino like vasikana vane natural skin imimi madark skin mune muda kuita competition nemayellow bone waibata so kana pakuitiwa vada kuita competition nesu
aya mira unze mimba ndakanzwa pamodaita competition hanzi notenda kumberi ngatimboita kuti timbonzwa mirangopedzisa unze mwana mira unze nyaya yake sachinoitika manje pamabhebhe ane natural skin vakuda kukomba nzete nokuti varume vakawanda kuda mayellow bone waibata saka ukanyatsomupa mukana chavo chako kuti akuitire zvaanoita unopinda ndoskiri yavo ameneshuwa motongopedza it's an intentional, guys. Honestly, it just happens. Kuti unongo katochila watozoyerekana wapedzera mu. All right. So like you won't even been trying. I don't even try. Even seni inini. Let me brag. You don't have to try. Okay. Some things they just happen naturally. You're just chilling. You're doing stuff. And you just oblivious to what's happening. my Indian sweets are murovi. Can you imagine? On behalf of Vaskana brown skin girls, to be honest. Skin exactly. You know what they say? The blacker the cherry, the sweeter the juice. Okay. You don't need those sweets. All right. Yes, Chama. No, atimbodaro. Don't worry. Ini ndinonzi Nelly wedhiri. Nelly wedhiri. Dhiri rako ndere icho. Dhiri ronda kunotoriziya. Mudiri wandoita madhiri. Arongoriwo zitaura ndakatongozvipiwa hangu risina vanhu. Okay. Like vanhu vada zvinhu zviri fani. But you want dhiri. Handiti zvemadhiri. Aiwa dhiri rako hasora kuondere. What do you do? Inini please tomboti jambedi papa. Tungoti obvious pane vanhu vanogona vachitokuziva you mean izvo social media? Yeah, social media. I'm a content creator zvangu. Okay. Nice one. No creator which type of content? Like, yeah, unoshita nezvipo content yako. Ndichingonyenga wakomana. Alright, so like pesa untonyenga unotowina. Vanoramba iwani chete akambowina zvake. But iwo unoona chinoitika panyaya yekunyenga mafesi. Wamboona kuti hatina kujaira kunyengwa. Wabata. So ukanyengwa unonga kutovhunduka kuti asiko munhu akuita sei. Asi manjuzi akuda kutondita especially like kanda balines. Like alright, ngatiti vanhu vaunonyenga ndi like unotanga sei kunyenga mwe like chimbotuudza like iwo kaskiri kako unozati kanopedza. Like ndisvika pane munhu. Zvecontent yako. Alright, unongoti ndichitongosvika pane munhu ndomuzoti ndeipika nisha. Uri sei. Kana kachena mudzoto wakachena. Okay. Kana katongona mudzoto wakanaka uri type yangu. Shit. Saka unoti china. Mira. Wabatara nyaya kunaka. Unoza varume vakawanda mazano asi varume vakanaka vari pamawani. Nokuti varume vakanaka vakawanda vana mari. So ndoda kuti umbondiudza kuti iwo murume akanaka chii. Iwo ndokangonzi murume akanaka homwe akati iwo like unotoona kunaka kwomurume paface usatotombonzi wata nemari momwe. Inangu vandozoudza kuti wakanaka ka inyoto nesinganyasomuziye kuti background yake iri sei. Saka ndoda kuti zvekuti kunaka pameso. Kana kachena kunomwani kakatochena asasina kunaka chi. Munotokrashira. Pamwe unongonakiwa nedress. Mira matchimboza indakanaga iri andashata. Wakanaka zvelevu rako. Ayo watopedza zvakapedza chinyara. Handidi kana kuemena ipanongere udakwadzisa une mhando dzimeniwe. Mhando emena ipanongere udakwadzisa. Unonokudzinga ndidi kunaka ndidi kuiwi. Ndalobvunza Nelly as in like so paunonyenga is it because uri kutoda munhu kana kuti it's just for content? Just for content, but pana mwana uzozvitora serious.
Of course. But yo ungamboyeka uchindiudza malines ndakutoti dzauya dzega idzizi iwewe manje wakutozotanga kuti draw kamera kako iwewe unonyepa vanhu vachiona kamera iri kama no vanenge vasingaioni asi unoitoshandisa ziiphone idzi nyama munhu anotora anotora ne17 pro max saka anenge atori kure zvotoita utombozvifungidzira saka itozuma ari kana yes but iwe unofila sei munhu akabvuma atonakirwa newe uzotanga umudro aufiliwo guilty hapana chanditombofila ini because inototi iyo bvatoro serious aiwa but ona manje I think izvozvo zvinoitirwa kana varume vakapusa vaya sure waiza because inini aungambondiitire kadhiri kako ivako wakutozoenda pa10 pako necontent neface yangu uchindinyenga ndoita mbiri yekonzi uri bhebhi rangu iyo usiri atiite madhiri unoona marimwe chiite madhiri iyo unenge watiwo bhebhi rangu patime iyoyo ende foni iyoyo ndena kutoda mapassword ayo inova password inini mayo uchitondinyenga handika ndichibvuma ndakutombokukisa autombonekana mukana ndakutombobata because ona it's true hapana teti ukakanda baby malines and baby rikakubvuma pane chinhu one charaifanira kuzoita kujazerazoti wangu mubvunzo unozati waibva wati ndoziva sei izomufesesa izviitezvo ini unoza mai chakazoitika bhebhi rangu ratanga kunyenga rekutanga baba ipapo ndandiri pamawani ndakasvika manje mwana rondora ipedza pachikoro manje wabata inobva ndandiri mupfana manje but I was in junior parliament wabata so ndaipfeka uniform yasiyana nevamwe vanhu vese chichi hati mabhebhi rangu ndasatasa but indaitya manje but irora rakanaka manje zvaya zvekuti ndakazviudza kuti iro ndiramba ndainda saka takuenda kumba manje ndasvika ndati ndimburisei handiri bhori sezhinhu hangu ina nyaya dzakawanda ndokuda ndaibvunda handiangoti hangu nandupedza nguva indokuda inini toona zibhebhera rakublasha radidi waibata ndabva rati don't worry ndokuudza nemandi Friday wiki rese ndatopedza ndichiplana kanjiti ndikanyenga manje ndorambiwa Tuesday yazvoana ndotomunyenga nefriday waibata ndamunyenga neFriday mazuva acho ndoaiteleso yekuti aipa maziminesi uchiranga maminesi achangopinda so iyave nenhambawo dzeteleso nenhamba ndikati pinda chichi ndandapiwa chinhamba waibata ndandati handotaura newo paweekend chichi mwana arotonakirwa chichi apa iro raive zitaipi rangu ndokaadaro manje ndasvika weekend ndingaona yetime baba yetime wakandinzanaye ukanokachidzwa redii ndakachidzwa ndatozomubata nemande mande haana kuuya akarwara ndatomubata neTuesday unoti hana yangu yangorova yangorova kuti mwana ari kubvuma yakudi dzira aro rakazongopera zvangu I think childhood yangu inini ndiri munhu wekuti ndakamboita tumabhebhi ndiri mupfana zvekunana form 1 form 2 aiyo wait amboita tumabhebhi but ndaiswa mufriend zone waiziya form 2 ndiri form 2 ndaiswa mufriend zone bro ndiri mufriend zone imomo ndaizoona kuti kuzoudza munhu kuti asha ndiri kunakirwa after kana 3 months hazvichabude so ndakazongoti ndaa form 3 ndikati inini zvinhu zvandiri kuda kumusikana kuti tongonomudza pasport akandibvuma ndawina akandiramba bro futi keiguwa kuti rasisa maise mhando dzemeni manje murume hatambi nemukadzi baba murume inoona ini chinhu ndakazviudza chiro kubva ndiri mufana handiti shamwari yechisikana unoona nei ndisingadi kutamba nevasikana unotorawo nemanice features andotoda waibata utori ndikazonakirwa uri shamwari yangu toita sei ndo pakutotangira chiure chacho
noga tongoti mafishes anenge achinakidza No, but but we're not going to ukoona act kuti on chi? it. No. That's what friendship is Ukoona about. kuti chi? Pakutamba nemabhebhi ndo panozouya chihure chese ana besti cause besti one besti vanenge vachiziva mufesi vanenge vachiudzwa nyaya dzese vanenge vachiziva maweaknesses emufesi and besti iwavo wozoziva kuti pamwe maybe mufesi ari kunzi haasi kuuya mazona haasi kundiona besti wobva waita available chihure chotanga ana besti hatitodi kana kuvaona makadhakwa imimi because kana maita best you're supposed to keep that friendship a friendship. No. But then the moment unless kana uchinditisadhire mari maybe that's when we can become friends. Pacheta ushamwari usina mari. Chipamusoro pane chinhu chausinganzwisisi. Hakuna murume anongotamba newe for no reason. Yokutongoti yonda kuto ukandiona ndakugudza nhasi. Asi unozongobvuma udhiri kana ushinakiro. Ndona kubva nhasi nakuda kunyanya kuwirirana newe zero. Ndiri kunyangira. Ndiri munyawa kana ndatotadza kunyangira hatichatotambe tese. Hai handei zviri sei boha bose. Ena ndiri kunyepe zviri gay kuti mufesi aite shamwari yechisikana. Naindopa unopedzera uda kupfekeswa mawigi. Kumbodaro unopfekeswa tumatongo tiyati But guys, tinombokubvunzayo something. Munoti panyaya dzemari nevarume apapa. As in munoselekta varume kuti uyu nekuda kwekuti ane mari akasvika apa here o anozondiitira zvinhu zvakadai so here o munongo accepta munhu sezvaari zviya zvinoita vanhu vanoroorana zviya zvekuti tofanira kubva tese pamatresi tiri pasi kusvika tazotenga malambogini. Hameno imunoita sei process iyo yako kuboha iye kuita faithful kune munhu. It's not about being sorry musati mapindura enyu keku watidzosa before independence cheche ukubvunza kuti banasi I want to understand. Mira date nasi 13 July 2026 wobvunza musikana kuti unotsvagei wanzwa aiwa mira inzwa cause like mira ndikuudze ndine mamwe mabhebhi andinonzwa achiti ai ndoda munhu sezvaari tobuilda tese ndonzwa vamwe vanongoti aiwe shamwari ndotoda marini kozoita vamwe manje vari dangerous vekuti anovaita vese ane mari neasina ona saka nyaya idzozi tichida kugara tadzigadzirisa. sorry usati wapindura zvako chimboonekwa nemhuri yezimbabwe chimboonekwa aiyo shamwari yako out of place manje anenge akuita kana usingade 360 chiri pako 359 kana usisilende ndakuona ende vanhu vachatoona zvandaona aiwa kana wangauchimanya akasadaro one last una slow aiwa chemafia chegengeng akana tinofara kumeso cause uroona kuti chiya pamwe murume wakada kuti uroora akatokuona kudza muzimbabwe mune mablesa akapenga handisi kuti onita zvemablesa ndoda tiwatarisa handiona mira toda kumbonyatsoona aiwa tarisawo cause uroona kuti chi mablesa wati anoda kunyatsoona zviro amusiri munoridzirwa kana muridzo here imimi mufamba imimi aiwa uripo ende ukangotaura kuti unoda murume kubuilda naye chete tirubva tatobva pano because nemaiwewe yogarira nzara kumbodya pasina nyama sure anjatotaureka ani aiwa taura mira chitaura ngo zvangoda kutaura. I was just kidding.
apa nani ndachitongoti zvangu inini chero blessa ndorida oyo why just because ndoda munhu wekutika anonyasova necare so neni zvokutotika guys ini zvandoda mungambozvinzwisisi topfana timageto youth chichiutu tiri kudhara aiyo mira toona toda kusazvinzwisisa toda kusazvinzwisisa kuti why usingade mageto youth mageto youth 1 havarore 2 vanhu vachingozviwanza kwese kwese vanhu vachingobvunza kuti vanoita sei vari kupisa Isn't that the same thing choitwa nemablessa? No, mira ndikudze tati 3 ndoti chiwo vazhinji vacho havasokwanisa kutozvichengeta ivo pachavo 4 kosi guys mianikudzeka mubvunzo yake ini nangu wai ndichida mablessa it's because vanhu vevai guys takutaura zvechokwadi kune umwe munhu wekuti blessa rino yarichikuda ndere pamwe rakamborora mbarakuda kuchi marriage anditi vanhu veve vaneta nekutamba maiziya vanenge vari ready kuti si to settle varware ndo zvinhu zvaunoti kana kutanga todanana naye usati watombodanana naye moita namatest enyu guys unotyiswa mari iweyo zvoti haufe wakafunga testikiti mani vasikana musati nyepere usanyepa iweyo uri pabahamazvauritaura izvi zvakafanira kuti unokwanisa kuti iwewe munhu wamba kuendesa kudubai uchifadaya mandrese wotanga mutaura zveprotection ati unenge motestana that means kuti unenge uchiziva kuti pane chirwere kana kuti hapana ndambokuonesa pane blessa rekuti musi wamatotanga kutoonana iwo waibata watosangana ichichi atokupa transport yekubaya padheni ichichi waibata nemota yake wakutoburuka wazonzi kana 20 yekombi ndazokuona mangwana ichichi kana indrive ano ndazokuona mangwana ichichi watopiwa mari papa watonakirwa andi then mwemusi wanotraya kumuona futi anga angori busy chichi achingoita madhiri ake aingori andokubata bebi chichi wasangana yokutika 50 wabada then wazoti bebi ko ndiri kuenda kudubai une passport irini wabada wabata hanina passport worohera emergency wabada warohera emergency passport visa chichi zvaprocess boom makuti makuda kuenda maenda kudubai manje wabada maenda kudubai apa auchaudzirwi kuti mufesi wako here kana kuti uri atongoipa chemwa watonyengwa kudhara andika kwete kuti akuudza nemuromo but zvese zvaitika izvi zvekutongokuudza kuti apa pane chiri kufanira kutopinda mune chimwe wabada mira ungadya mari yemahara kungodya mari most interesting part manje ndeyekuti mazosvika ikoko asvika kana paBurj Khalifa paya kudubai abhuka room yamunenge muchirara mese muri 2 obviously hapana pauchamuti buka 2 hapana pauchabhuka 2 rooms obviously makutongobhuka 1 room matoro amazifu cosmiwe nchichi maenda manonakirwa manorwa skiing mamboenda kudesert makwira makameo chichi waroherwa shopping manheru azouya manheru anoona zvikunakidza manheru azouya manje makurara manje waibata ukura kuti nemari yese yandenge ndashandisa pauriwo ndiudza zvekondomu kana kutesta nayo ndope panenda kuti zvoni zvamwe ishara naye kuti no baby ngatitesta nei handisuri kuti iye maybe anogona kundipa chirwere koko ini kavashina kana ndinacho ozonzwa answer yake first kuti anozvifambisa sei amai madhara akuratidza ndo zvaari kuda kuita ndati saka iwo wauona chirwere what's the next step manje muri kudubai iwe unoramba here unodzokera nei unodzokera wega ako unodzokera guburu dubai unoziva akukwiri kombi on my side zvangu inini anditi kana lese kuti ndoti chiko ndiziya kana panowanikwa kana famasi angu ndichizvimiririra ndongota madhiri angu ndakanyarara semunhu waanenge achidochi kupinda mumari weziya ndo kana chezvemaprep ndina maprep angu ndakanyarara weziya beta nditonzi ndakutorawo maprep acho everyday nchigara nedhara rangu
Alright. Yeah, kune maprep. I think maybe pamwe anenge achizoti pamwe munhu yakuda kufa saka wangu maprep angu wangu ndakanyarara because madhara anozviita izvozvo. Alright. Unoziva akambokuita here. Aiwa. Vanhu vapedza mapepu chichi mumafamasi. Mablesa nemabhabhi. Ndo vanhu 2 iva ukanzwawo vanhu ivo vanhu vapedza ukanautiona asiri kuwanikwa mumafamasi apedza navanhu 2 iva nekuti unoona chinoitika ine zvekuti vanhu vanotestana mazuva ano inema vanhu vasitestana wangu chinoitika mubhebhi anotongogara akatoenda neprep rake riri munhu waibata akaririga waibata man iko zvino hatongovezi and ave cheap than sezvaimboita kudhara zvakasiyana unoona chiri kuitika masina yakakura zihombe ndamboronarinomupezizo but unoona maichandiri kureva ndechekuti iwewo munhu ato kuti hoya bhebhi timboirova machills chero ngonzi muri muno marare waibata vasikana vamazana vafamba neprep rake semablesa andozikamwa kuti ava vapfeka ende vanhu ava vatopfekisi edhe vanenge vachitorwara kana kuti vakatongozvijaidza kuti hatipfeki kana ndo vamwewo vanenge ane prep rake umwe nomwe afamba neprep rake kamazuva ano blesa neraro bhedhi neraro maada unakirwa ka saka zviya zvokuti vanhu vanotestana hazviko zviya odanakirwa nei without the protection ukura kuti protection nero zvakafanana is it not the same? Anofanana. Chero vakadzi ndimunotonyatsoTestifya manje ende wega iwewe paunenge uchitoita maskira aya rikatoputika sini ka unotonzwa kuti rodi ndanjimbori dusty road magirigiri aya apera vasikana 3/4 of vasikana that I know vanozotaura kuti ina rino rakaputika azviregistika mira vanozvinzwa ava nokuti unoona pari raputika paipa ndopawa kuchibatirira munhu kumunamira kudai kuti uri kufunga kuti harichisiri kondomu iroro raputika siniri kudhara iso mafesi ndo paunenge wakunyatsonzwa kuti kana ratoputika unotozvinzwa but kana dziri type dzemafesi edu anoonyarara kana munhu asvinzotaputika vamwe vanonyarara zvinoitika inini I feel like zvinhu zviya zviri different for pane vanhu vanozviita vari sober kwete vanhu vanozviita vakadhakwa so kana uchiita zvinhu uri sober unonyatsoita zvinhu uri careful nei but isusu Meek tikamboti hande timbonofadaya toenda kubhawa todzoka tine mabhebi warova kana 15 makodzi ezambezi unogona kutadza kugaya kufunga kuti regedza ndipfeke kurati wakusvika kuya wakusvika iwewo roputika wakusvika wakadhakwa aiwa uri kufamba munzira famba wakusvika manje paya kunogwina wakuda kunogwina aiwa unonyepa wakuda unomezasaka ndati maybe kana ndiri sober ndinokwanisa kubvisa but kana ndakadhakwa mana musatambe nemabhiya ndoda kuudza hakuna kudhakwa kunodarika ipo wakusvika kuclimax bye baba kangani kaunonzwa munhu achiti aumanaka munonda ndinaye nezuro handisitomboziva ndakapfeka here kana kuti handina anga akadhakwa kamunhu zvinto zvandokutaura inzwai zvandotaura ndezvekuti it doesn't mean kuti zvinhu izvi uchazviita everyday uri sober pamwe uchatozviita most of the time wakadhakwa saka nyaya iyi munofanira kuibata boy waibata nyaya yangu yandokutaura mamana dzidzirai kubvisa kana zvinhu zvadaro ndiri kuudzai mageto youth notiona tiri kuti sini raputika unziza haringoti richiti paka wakutozvinzwa oza tinotomboti 1 2 3 strokes waibata kana paya pachitourarira ipapo watonanzva muchirwere kuti zviri nani at least kutotrya kuti uavoid than kutoramba chingoti handandopinda here saka handakutongoenda roti mutsere ndendatofa kudhara ndinozi handozomira une watofa Meek
it's better kuti uzoti ndafa but anakambotraya kuti ndisafe pane muriwo wakuti ndafa asikuda kuti moment ipere Meek asikuda kuwestera moment ndo zvatinoita zviitira zvezvozvo ndatoitira izvo kuti nditopanzwa ipapo oda kundikutisa ipapo but ona manje Meek inzwa zvatitaura ndezvekuti isusu magalisi chaiwo tinenge sina kukecha ka bro bhi rako rinenge riripo usamhanye waiziya nobvisa aripo mamwe anoita dola shamasina mira ndoda mbonzwisisa muda kuti mundibatsire ukura kuti marelationship vanhu vari kutopfeka maserious relationship aiwa pamarelationship pane 2 manje alright pane marelationship nemasituationship marelationship vanhu vanonga vakutongoudzana kuti aiushata kudanana ndinaja kwanisa kutsvaga munhu munyowano kudhipisira wekurova yekedero waiziya saka ava vanorova vakawanda vacho but at the same time those same people vanozoita masituationships aya manje ukaona wakuita kadhiri kakadaro kumasituationship enyu aya wakuda kuzorwarisa kana vanhu 4 kana unga uchirwara panorwarwa that's why ndichitaura kuti semhando yemenga it's good ungozviprotecta but unoona ini chandotoona ndino why vasikana vachinyanyokoshesa zvemaprep ndowe yavo yekutoti vandoziva kuti hatikanganwe saka tozviprotecta in this way manje varume amana ndati vanhu vanodhakwa kunza uku vanhu vanodhibha masini vanozara kuti mafesa akatowanda ave nemukongwe izvezvi atopiwa nemabhebha avo emaserious relationship It's very true. Because I think it's the same. About a situationship kwesariko. Saka iwo kana wakuchuzawo relationship yako yauri kuti ndo yaningirikini yangu yekaya alright kakawanda kachona tinotongoprotectwa naMwari pamadhiri aya kana munhu wako bro kwari zvanduri panapa uri panapa hausi kuziva kune munhu wako bro waiziva even jero uchinzi wakangwara sei kana mukadzi achida kungoti even jero muri muserious relationship kana mukadzi achida kungokubhaizira anodaro whether une mari kana hauna like mira ndikupa example ya mukadzi waWill Smith anzani Jada. Exactly. Why is it? You ungachita munhu ane mari. Imagine. Will Smith dzine malooks dzedzi. Exactly. Why is it? Yo chada Will Smith. Ndo mande mene. So zvandotara ndezvongoti hai. Inini I feel like everyone munhu wese anofanira kungoziva kuzviprotecta iye pachake. Ukura maprep ngatongotave mandatory kuti munhu wese chitombogara chitori nani bro. But then we'll be spending the rest of our lives, guys, chimwa mapirits. Just with it. Nekuti ona kumwa mapirits munonwa zvakaisa zvakawanda relationship unoona zvinoitika neli pa relationship ma period cream so zomwa mapirits kuti usa chimbonzwa nyaya yangu chinoitika pa relationship ndebe kuti kana iwe unda kuti we are in a serious relationship ndave toine trust yandatoine wabata ende hapana musanduri unoti hatipfeki nhasi mangwana ndoti takupfeka chero ukanzwa mufesa akuti ngatipfeki nhasi zvomeka senze musambopfeka before musambopfeka before nhasi ngatimbopfeka sevasikana ndimunotodhipisa kwechibaba ichinoda nhasi ndoda makuvunza sevarume magalisi iwo wasati wambonzwa munhu achizongoti shamwari ndazongoriska pane munhu akadai so but kuna umwe mukomana kuti andikudzototi anzi hawi chero zvikanzi chiripo ndochida ukaona kuti chii manje plus maghetto youths aya do you know kuti ari pa2 types dzemaghetto youths kune maghetto youths asati aane mari but achizivawo zvinhu angoriwo average waiziya kozoita maghetto youths aya ekuti atoone mari waiziya maghetto youths aya ekuti maybe ghetto youths sina mari sorry ari exposed waiziya ne mari ndio exposure kune maghetto youths ekuti maybe age yavo vati kurei but maghetto youth waiziya vaimbova vasinawo mari pane imwe time vakuwana mari
waiziya ndo vanhu vanodhila nevanhu vakadai so manje unoziva kuti type idzodzo dzinogona kuvhara ukafungidzira kuti pachange pachibuda mari panapa ukapedzera wangoti wakuenda padheni nosiyiwa neindrive nekachikenini kapizza wadyirwa ikapo chibaba chandakazonza chichitaura manje unoona mafesi akawanda sevane mari muzimbabwe vatopi vasikana mari zvanoita anogona kupinda mubhawa kana $500 but iye achida kushandisa kana 50 bata saka anoita mai anobva pekutanga anoburitsa waya andika otenga kana madrinks 10 opiwa change yawo isa ona kuti mapedza futi otenga mamwe madrinks 10 newaya yanoburitsa futi saka unochibelieve kuti nhasi pano pari kuspendera yo place waya otenga madrinks 10 futi 90 yonzi futi mbam waibata zvinogona kuripitika kana ka4 zvinhu izvozvo pongoshandiswa $50 iwe uchizoti nhasi ndazodya mari iwe unenge wakaiswa pakanaka ongozongonzi babai baby kiss ndashandisa mari yakawanda ndafamba ndisina mari yatopera kamari yese yandandinayo saka ndakumbopa 20 unoziva kuti kana muri vasikana muchaurwa vanhu mari mari ngaitombosvika kwauri ukada zvaizva zvokuspenderwa zvazvia zvokuti kana kuti munhu unoona varume zvavari kuita vane mari mazano anoita chinhu chekuti chero akashandisa na $200 chiri kungoshandisiwa ipapo zvotopera ipapo haupiwi kana dola wakutoenda kumba wakutopewa inini zvangu inini zvandinokwanisa kuudza type yauyu handezvakuti hawangu kana wapinda mudhiri uchiti dhiri remari chibva watoziva kuti ndakutoriitira rinizvi mari because uchenjera kuti iwe unogona kupinda mudhiri uchifunga kuti idhiri remari murudo ndinambobvunza semusikana like unoita sei kuti mari izobuda question iyoyo ndachidamboifunza unoona inini chakaimboitika sora akunongokuudzani zvandakamboita pane musikana wandaimhanya naye aigara achiti kana kuzvimanthendi kana chii kana pakati wabati habibi ndaenda kuperiod ndivigirawo mapedzi ndobva ndatenga mapedzi tazofamba maendazonzi aiwa wakaomera iwo pai pandai kuti mapedzi baba ndaida kuti unongoyongonipawo mari woti otenga mapedzi saka ndoda mazonzisa tudobitwa munoshandisa kuti like mari izobuda unaita sei nangwe ndakazvimirira singazivi vamwe ndotaura straight kuda mari kaida 200 da 200 kanida 300 da 300 ndokudza straight iwe handisanda kudananyewo handina mari iwewe oda kubrokesa magetsi udati momzi wangu ozonzwa mbiri yekunzi chibaba chiri kupa vanhu ma2 aya uku momzi pamwe ndapa kana 50 kwanzi ndikakudza kuti ndoda mapedzi handiri isinonechitoma nesingatombomari pamwe mariyo ndototenga zvimwe zvinhu sitombori mapedzi iwe wakundigira mapedzi hapana unongoida kutenga chii hapana but unoona manje unosvitana negeto yuti manje geto yuti rozongofunga kuti hakuda mapedzi kana kuti geto yuti retori mutauni woti uda mapedzi kana inyaya mageto yuti unongongomunza kuti bebi unotsvagirawo $5 ubva wanyarara kuti ndevada kutenga zvakati munhu upenyu chingoita zviright but mira ndimbokuudza zvinoitika nemageto yuti mageto yuti anenge achikustanda kuti chibebi ichirida kutora kuita seichi unoziva here iwe usafungidzira kuti mageto yuti akazodhakwa zvaunzi havana mari vapana vemari vatori nayo but vanocalculata ukaona mukomana akuburitsira mari akunakirwa newe kana singanakirwe newe wangu udye mari yangu ndingatonoenda ndonoidya naMeek tichidhakwa tichiita yatiri kuita bcause ndoziva kuti Meek akazowanawo mari next time achandiconsider inangu chandongoziva chandangotira ndekuti ukaona murelationship yako usingapiwe mari ka audiwe koka ndisina pane pekuti hauna iwe unozoti pane pekuti munhu haana but anoita effort effort is all that matters because ngono chani chocolate njazoziva kuti mageto yuti futi time kamageto yuti mana baby rikauya rinongobatwa bhowa unongotryawo chero usina waiziva iwo kana baby rako inooneka kuti mukomana anondida apata haana waiziva ndidombokuvunza imimi let's say une geto yuti rako iyo raunaro iyo rauri nyatsoti harinayo
unomboripawo mari here kana unayo ndopati kuti isusu ipapo chero zvikadzi haana mera iwa haupi murume mari uri dangerous iwe unoda 2 waya unodakuwa 2 waya usingadopa vamwe ndinayo mari but unonyasoda mukomana wako handomupa mari but noti mari yekutozonomba kamari kure pamwe $2 ingana $3 inzwa iwe uri bhebhi rangu andi unombonditi ukanditi ndiri kuda chakati segeto youth chero ndisina inokwana kana I try waize ndombokuudza kuti but baby chimbonimutso shamwari imbonimutso ndika 10 ndinyatsoona kuti top soup yangu nhasi iri kupisa ukatoka 10 uchidzika takutaura iwa ndokupa to be honest kupa kumana mari akunetsa kungovapa munhu anotondipa shoma yangu anditiwo uchadyiwavesuanodiwavenika inini baba pandakangoona kuti munhu wangu anopa mari ndakabva ndamubatisisa ndamuloka cheko ndakati mupi mari tinopa tambonoti iwo china kumashure kwambonditire ndozvinyasonoda mukomana kubut aitry one saka nditi $10 ndakamboti waya shamwari yo une mari uchiputika ndimbomukaasi ndati neli alright bhebhi rako riri kuita zvinhu zvinobva zvafaya waiza ibhebhi rako iyo shamwari yo kana wayo ndiri kunyatsoona kuti munhu akabata 5 guda panapa woda kundipa $10 takutezoti pane kuitiswa chero ndakambokupa 5 mukomana uyu ada undidyiga chi arimbonditire kumashure effort yawo unenge wakamboisa kumashure ndokupa mari but kana usina nyozonda aiwa mukomana uyu hakanasi kumupai kupa mari tinopa mesi nyaya dzedu dzako ndoda kuti tisazonyanyorebesa nyaya yedu but pane nyaya tataura ndoda kuti ingove the last discussion pane nyaya tataura tika handazopinza point yangu unoziva here kuti vasikana vakadzi imimi ndimunopa varume aids unoziva kuti murume akauya akada kupfeka idecision yake akada kusapfeka idecision yake imimi zvekuti apfeka here kana kuti haana vasikana mudi kupfeka uri kuona vanava ndo vanhu vanotoda zvinhu zviya kutidarika izvozvo ndo vanotoziva uri kuona vanhu vaya vanoda kuitwa ngezvinonzi pamwe zvesex ka zvinhu zvinodiwa nevarume sterek but idzi ndo shasha dzekuda madhiraida sex taichemereratonetswa takaanochemerera kubiwa why kuma-avenues vanhu vakakumirira yuko sorry ndoda kukuudza unoziva kuti nei vakadzi vachinomira kumaavhenyu ndiyo saini iyo yokuti ndo vanoda bonde kudarika musikana kunongowana sex from anywhere from anyone she wants to get it from and then kumaavhenyus unotsvaka mari akusikana unotsvaka kana imoti vakadzi havasi kukumbira varume bondere I feel like the only difference is sevarume sitonyazotaura kuti but usadaro shamwari achimopinzwa machena usazodaro ende mabhebhi haataure zviri direct unongonzwa munhu akuti nhasi uriko here what are you doing today ko kaiseka weekend kako kokuda pachena sezvinongoita neluti achibaba ndiri kuyako nhasi garai makagadzirira ndoda kuona stadium yakagadzirwa honestly zvinosiyana 3/4 of mukatarisa nyaya chashitare yekunyenga vakomana iyi 3/4 of in fact let's say half patavika it's half kune vanokwanisa kuzviita vanokwanisa kunyenga vanokwanisa kukudza straight forward kuti chi ndakadai so I want to have sex and it kozoita vamwe kuti vachiri kunyara vakwanisa kuapproacha vakomana vasikana ainonguchera wakanaka sei wangu zvawa ndokuda ndoda bonde handidi ainongosvika uchidaro vatinozoti vari kwere vasikana vekutoti vakutorarawo nevakomana wasi vachipiwawo chi ndozvatiro tinosvikawo mumudzi wokupochi
but tichidzokera asi iwewe unonyatsogutsikana nemunhu wani here iwewe haindogutsikana nemunhu wani ukona ndatoora moyo ndaora moyo zvenguva the longest relationship yako yanga yakareba sei ndakaita 4 years anga nemari munhu iye kana achikuona ndoziva kuti apa pane imba yandakaendesa pamuona nyaya dzevasikana vakadai sedzine masenarios anogona kana geto itiri 4 years ro rasingaburitsika vazorambana kanoti ndaifirei pano ndaisakadziwa netsaka ire geto itiro kulaza baba rakatokula richitotange risingaoni kuti udamboruwa musoro mageto etsigadzirisai ipapo vasikana ngavarukiswe ngavati ukasarukisa musikana wako acharukiswa nomwe munhu waibada but tichipedza ine vandozokumbira musikana wako mari mbompo ndotozomukwasa mukumbira unoda ngopiwa but kana kuti yambotangawo kuti pamwe inini ndiri kumupa maservices anonyatsokukodzera ndipuwe mari unoziva kuti padhiri area ona padhiri area indakatoona kunge isusu Meek tisitofanira kubhadharwa tisitoshanda kapaya bro unoziva here iwe tisitoshanda paya padhiri area padhiri yacho one tisitinotaura tisi tinonotsvaga venyu waiziva toburitsiswa mari tobva tenze futi chiita iwewe pamwe pacho unofanira ngokula it's not like ndiwe uri kuchida pamwe tiri kuchida tese wakurirwa keku yatozoona zveshuwa kuti tisite tichishandawo iyo unoziva kuti wangu seuchida kubhilivhisa unorova mapresaozombonzi nditakure ndibereke unorova karati dzese wamboita mukadzi wamboita here mukadzi padheni uchinyatsoziva kuti nini handisida kutombonoita maskiri wayo nhasi ndakaneta nebasa wotonomanikidzwa uchimuzoti awangu ndakanetawo nhasi mboite sei manje munhukadzi ambochitori zvakanaka unonziwaneta nei keku miratidze munhu anobatsira iwe unobatsira sei munhu muchita sex like no handisi kuora kuti vakadzi vanobatsira sei handisi kuda kuti inde direct kwauri wakambonzwaobviousika kuti iwoka handiti murimano ayo zvawakambonzwa munochidzosera anomusangana pakati pane panomundaita danda here kudzorerana akudi mageto edzi dzimba dzatizvigara idzi unonzi kuikwa nemanebhas kuti bhizi kudzorerana kudzorerana kune noizi sa uva noizi atombonzwa mudzimba dzevanonga chidzorerana handi but alright semabhebhe ndoda mbokuvunzai isusu edu alright one last question isusu sevakomana naturally mukomana akazonyanyoita smart stereki atotanga umugaira toita kungomusideline seboys chigaira kuti ndevamwe vayandi imimi panochuzwa mavhenyu baba mune basa here nekuti venyu yakachena sei here kana kuti mubedroom here kana muloji kana mota kana panze here kana kuti pese munongobvuma dii pamwe zvinosiyana vamwe pamwe vanobvumawo kwese but hatibvumi ndakudza pane pamwe pekutoti unyazoziva kuti munhu there is no way paachandinisa chero hapana so achandisa munhu kuri right kozoita vana Meek vekuti Meek kachitotaura nyaya ndichinakirwa naMeek stereki zvokuti Meek akati tikasangana kuseri kumbanana chiro chinoitwa ona manje experience yezvinhu zviri weird zvakadaro kana makuzozviremember ndaizomboda rimwe zibhebhi rangu chero unoziva kuti iwo munhu andairovera kuseri kwemubhanana chero ave nemurume anenge achindimukadzi wangu ndorakudza unoona kunge ndakaona like panyaya sex ndonyaya dzake reke dzanyinga varume
tichipedza guys ndodambokuudza inini chandinobhilivha kana kuti what I know ndotozviziva. Unoziva here kuti murume ngatiti ari kunzi amisa mukadzi ari kunzi atota. Unoziva here kuti murume anotokwanisa kutofunga zvine musoro panguva iyoyo than mukadzi. Vakadzi kana makuhwa kudaita bonde hamufungi. Ndio zvinozokonzera kuti kuroire kuseri kwemubhanana. Ndati vanhu ivava avatombogayi anenge achitiona ukaenda nayo tinokonana oyo saka wansira mabhebhi ana wangandichuzi mabhebhi zvaitika ndezvoti thanks kane kutivhizitira kwamaita ayo nyaya dzacho thanks nekuuya kwamaita chimbodiscassa nyaya dzakadai so idzi because I feel like inyaya dzoti mageto youth nevamwe vanhu variko kumabhebhi madhara acho mablesa atanga achitaura vanenge vachida kutombonzwawo pachimbotaurawo kana one blesa rako rakambodana kana ari mudhara wangu but ana mudhara wedu handivatrust I don't trust them. Madhara eda baba unoziva kuti kune dhara rekuti pambare richihliwa inini zvangu I feel like mudhara ndikange ndaziva chipande chako inini hauchatondirambidzo kuita mamwe masina ndendidaita. Aiwa amai unoona geto iti rakangwara manje ukaziva chipande chamudhara iwo hauchatoende kubasa womborishanda